Maita enyu adi watariri, tinoziva kuti nyaya iri pano chikurura majasi haiperi kuramba muchingoonetsana, asi ngatisangane nechokwadi kuti madzimai ngaachisimuka. Vana mbuya vedu vakanga vakasimuka ndokuzopunzika pakati apa. Ndopatava kubvunza kuti chii chakazoitika. Tasvika muchikamu chiye chatinongoswinya, asi regai ndikutendei tiri muchikamu chino. Tiri kukuonai zviuru nezviuru muri kufarira Facebook page yedu yenyu inonzi Mike Samba Show Official. Dzimwe dzakanzi Mike Samba idzi handisirini, asi vadiki vanoti inotambika. Tobhuya paurijirira. Ndinotenda zvikuru Mike Samba kuti mati hostawo nhasi. But zvanandida kutaura chokwadi ndechekuti first of all ndinoda kuti ndivazivise kuti ndini chairperson akamirira thematic working group yeZimbabwe Human Rights Committee yakatarisana nekodzero dzevakadzi. Ende nyaya iri kundirwadza chaizvo ndezvekuti ko kana tine bumbiro remutemo reconstitution ko indava ichingoramba ichingoputswa ichingovhioletwa. Vakadzi hativaone pamapato akasiyana-siyana ema-institution enyika. Mashoko makukutu ndozviri kutinetsa. Toda kuti tishande negender commission kuti tione vakadzi varimo mukati imomo. Neimwe nyaya yatinoti vakadzi unzai nyaya dzenyu kucommission yezveviolence. Kana kune violence nedzimwe kodzero dziri kuvhioletwa, uyai kwatiri. Takakumirirai kana zvaramba munoenda kuconstitutional court iripo, because kune zvinhu zvakagadzirwa munyika kwatinokwanisa kuti tiende kuti nhamo dzedu nezvichemo zvedu zvinzwikwe. Mashoko makukutu ari kutaurwa 9. Dambudziko riri pamadzimai kakutyisidzirika kuti kana ndikangonomangara baba wokwangu ndinodzokera kupi, ko ndikanotaura ningi. Saka zvinhu zvakawanda zvisiri kugadzirika. Izvozvo vanajirira ndozvamunofanira kudzidzisa vanhu kuti kana ari murume wako anofanira kunge ari murume yakaita sei, kana ari mudzimai wako anofanira kunge akaita sei. Vamwene wangu ndoda kutanga kutaura ndichiti madzimai ukasimudzira munhukadzi wasimudzira nyika. Ndoda kutaura ndichiti munhukadzi akapiwa $1 haanwe hwahwa atenge drink, anoenda kunotenga chingwa chevana vaasiya kumba. Kureva kuti munhukadzi akatosikwa akatosiyana zvachose naMwari. Saka ngatimirei nemakumbo edu maviri. Ukaona uchimakwa ndiwe une bhora, asina bhora hamakwe. Taura yenyu. Kana uchinzwa kuti ndinoda kumira pakati, mira ipapo. Ukanzwa vakati haite ibva waziva kuti uri muright track. Uri kufamba mugwara chaimo ramba wakatsikirira rutivi irworwo rega kubuda. Mashoko akanaka esimba radzo. Ngatirambei tichigadzirisa kuti hunhu hwedu titi kana tikamira pamberi pevanhu zvambotaurwa zviya tisave tinowanikwa futi nechipomerwa dzimwe dzenguva. Ngatizvirongei. Ndizvozvo vaita zvakanaka amwene vazvitaura nhai. Nekuti madzimai akawanda anoshandiswa kuti panoda kutukwa vanhu apa. Daidzai amakefasi. Panapa panoda kunzi papunzwe chakati. Daidzai amaingana. Takuda mashoko makuru anoenda kumusha. Amunoda kukanda muno muZimbabwe nekunze kweZimbabwe ekupedzisira. Takatarisa bumbiro redu renyika riri kuti kuchidzira kuti ngatisvikei pa50-50 yatiri kuda. Ngatiregei kushandisa kutya kwedu kuti tiite zvinhu. Panyaya yemhirizhonga ndinoziva kuti inovhundutsira vakawanda. Panyaya yemhirizhonga chiziviso chanhasi ndechekuti bumbiro renyu renyika rakavaka dzimba dzakasiyana-siyana dzehurumende dzakaita sevedzamugwadi neakomishina nyangu dzinenge dzichiti kana mwana asingachemi anofira mubereko. Kana mukaona mhirizhonga dzichiitika, indai munochema. Hamuchachemi kumapurisa chete, indai munochema mhirizhonga dzenyu. Uyezve zivai kuti panguva yesarudzo yatakatarisana nayo takaenda kumabato nemabato, uyezve nekuzeki kwacho kuti kana mhirizhonga munhu aita mhirizhonga ngaabatwe, ngaabviswe pasarudzo yacho. Ndizvozvo mashoko makukutu. Izvozvo zvakanaka. Iyewe uri kukonzeresa iwewe chikonzereswa. Handitika mai Mutsvangwa, mashoko amakukanda kumbepesera. Mashoko makuru ndeyekuti madzimai tinofanirwa kudanana. Hatingafanani tese takazvarwa takasiyana.
tinofanirwa kuziva kuti uyu mudzimai anogona kukunda ini paka nezvakati ndokumupa chinzvimbo chake. Tofanirwa kurespektana, kuziva kuti nokuti kazhinji tinotanga kutarisana, tojajana, wakapfeka hembe yakaita sei, ari kutaura akaita sei, bvudzi rake rakagadzirwa zvakaita sei, hazviite kuti tiende pamberi. Ngatishandisei mitemo yese yakaiswa kusimudzira madzimai kuti tiwane madzimai akawanda. Hatidi madzimai anongonzi mavoters chete, taakuda madzimai akawanda, macandidates. Mashoko makukutu vana vadiki tiri kuvada vauye, nokuti legacy yatinoda kusiya isu ana mai Mutsvangwa taakubvawo, toda kusiyira vana vanenge vadzidza zvambotaurwa nahonorable. Vana ngavauye tishande pamwe chete, tifambe tese zvakanaka. Mashoko akanaka ari kutaurwa naye. Munoziva kuti kune vamwe vanhu mumapato imomo, munyika imomo, vanoita semasubstitute ebhora. Masubstitute ebhora kana bhazi richienda vanoendawo, asi havatambe. Kana vakaendawo kupi, kana iri ndege vanokwirawo, vanenge vari pamwe, vanotori nemahwindo seat, vatoona makute avo, kasi havatambe. Zvino izvozvoka zvakanaka asi chipindawo kamuground umu. Chirega kuramba uchingotarisa bhora wakagara kumateresi, chitambawo bhora. Baba Mai Chisamba, nyaya yatiri kutaura iyi yekukurudzira madzimai edu muno muZimbabwe kuti vatore nzvimbo yavo yavakasikirwa yavo good. Haisiri yemuno muZimbabwe chete. Pandinofamba ndakavhura maziso angu nenzeve, nokuti hanzi kugara nhaka uona dzevamwe. Gore rapera muna November ndakange ndiri kuRwanda, kuKigali. Vazhinji munoziva nhamo dzakasangana nenyika iyi. Asi nekuda kuti vanoda kuti varambe vaine runyararo, muparliament mavo 64% madzimai. Vanotonga mudare repamusoro yavanoti Supreme Court vakaita 50-50. Iye zvino vane 400 majudges munyika yese, asi madzimai ndo ari pamusoro. Ndiri kutaura izvi ndichida kukuzivisai kuti zvinogoneka muno muZimbabwe. Takatarirana nesarudzo iri kuuya 2018 muno muna July kana August. Ivaine kushinga madzimai edu. Nyika ino iri mumaoko enyu. Mashoko makukutu nai. Zvino munoda kupiwa zvisvike papi nai? Munoda kupiwa kusvika kupiko? Ini ndatonzwa kuda kuendako. Ndizozoka. Nekuti kana mazvipiwa kunzi zviite, taomberera vekuKigali, taombera, tinoda kuzoombererwawo isusu. Muroora ingoti swinyei, chiringazuva chokwikwidzana nesu. Ndobva ndaenda pano mumwe muroora uyu ari pedyo newe. Maita basa Mai Chisamba. Ini ndinomiririra vagari vechitungwisa. Chandoda kungokurudzirana madzimai kuti zvechigaro izvi hazvisiuye nyore. Inini chigaro ichi chaitawo chiine murume. Asi kubva pandachitora gore rakapera ndaitodzingwa nemameeting chaimo, asi ndakamira nhasi ndini ndiripo. Chitungwiza yachinja, vanhu vaakuziva kunyangwe kubatsira nherera neshirikadzi zvinoitwa nemunhukadzi hazviitwe nevarume. Mashoko makukutu. Ndiri kuya pauri muroora. Munoziva kuti kudi izvozvo zvatiri kutaura izvozvo kuti kana tati unorwira chinzvimbo chako unoti hatisi kutaura kurwa kwezvidhinhaka, hatisi kutaura kurwa kwokuenda nemugotika, kwokuenda vamwe vasingagone kumhanya serikanzi vanotakura jecha muhomwe. Hazvizvo zvatiri kutarisa. Tiri kutarisa kurwira kwemashoko, kurwira kwekugona. Wekupedzisira chiringazuva vatedzwa ingotaurai ndodzingwa pano chiringazuva vamwe ndakuzouya ndokuonai muzvikamu zvinotevera. Vatedzwa ingoti ide randiri kutaura pano ndakamira nsiri semunhu mutema. Ndoda kuti Human Rights Commission ngei musina Human Duty Commission. Ngekuti pa rights it's I. Duty wese. Duty ndere wese. Asi kune human rights chete. Zviri kubva kupiko kuwest. Muno mushandiri kukumbira kuti dai mari muri zvizvo zviri kurwirwa ndozvekuti tive nekugona kuzumbira chipi nechipi chiri pasi pano. Ndizvo zvinotisimudzira kudarika chimwe chese chetinacho. Ndizvozvo mashoko makukutu nhaye mukupera kwenguva yotaona sekuru. Handizivi kuti pana angadaire mubvunzo iwo here ne30 seconds. Ne30 seconds vamugwadi. Nyaya dzekodzero dzatinotaura idzi ndedzepasi rose. Hakuna inonzi kodzero iyi ndeyeZimbabwe, ndeyeZambia. Saka zvichinzi human rights are universal. And women's rights are human rights. Zvinoitwa muno muZimbabwe, zvinoitwa kuAmerica nenyaya yemadzimai zvinofanira kunge zvakafanana. Ndo ruenzaniso rwacho runotariswa irworwo.
tingori chinhu chimwe chete Ndizvozvo. global village yanotaura pachirungu. Ndizvozvo mashoko makukutu etsanangudzo nhai. Tindozosiyana mutsika nemagariro asi vanhu madzimai vana baba ndavana baba. Mati mamboendawo kumaternity here muchinzwa kuti vakapasa O level kana A level maternity enyari uko kana kuti zvinongonzi pindai muleba nai. Vadikani kana toita zvinoendeka zvikuru sei. Tiri mumaisamba show. Chiringa zuva chiya chinobva chakwikwidzana nesu ndino urombo chiringa zuva chabva chatsvuka chikakwata. Imimi maona sei madzidzei makasununga kutinyorera kana kutiridzira. Regai nditore mukana wakakurisisa wekutenda vakotsveri vedu veZimbabwe Human Rights Commission vatenga vatipa chikuva icho chekuti gone kukurukura. Regai nditende baba Mugwadi, tinokutendai nokutyaira chirongwa, mai Mutsangwa, Muroora. Ndigotenda mapato ari pano akasiyana-siyana, ndigokutendai nonyangwe vauya vakazvimirira. Ngatisanganei Zakari Shondonoya, ndino Dr. Samba.